Banchi dziko. Magadi wazukuru. Kutana kuchokea. Kulise kunobviwa. Muchoka kwani? Mabva kupi? Mudai matane. Makamera seya kama wewe. Tindi wangu. Mzazi ya baba. Hii sister yangu. Ni mwana wa tete. Mwana babu. Hii anjazi yangu. Ni mwana babu. Mwebina dziko. Mudati wazukuru. Yebo ni kujanja kupasana mbele mkono. Kwa hiyo ndo mkuitisha tu atumwe pana. Dambuzi ndo kwa ndo vana. Ndafamba. Ndikundi wati iwe unomuka. Saka ndati nini? Mwana wangu apeli. Ndasala n'umwana mwechete. Ndikaenda kamba. Ndiende kumaseko. Pamaseko ndidale ndikunguluza ndikubhururuka ndina. Kwanoendesiwa ndoshiya kuti ndikupi kwandikuendesa. Saka ndambudziko yandasvitsa pano. Mwana koyo wabwana naye onse. Mwana wenyu asara wachuma naye. Yebo ndo mwana wacho. Zina bani? Sara kono nzani? Don't Friday. Muchoka kwani? Nobva upi? Kwatogara. Kwamogara. Ndogara kwa green. Kwa green kurongo. Ndindura ivuno. Tirikumwechete ivo. Ndama yako? Ndama yako? Ndama yangu. Chani chanesa? Chichanesa? Ndakamudzi ndiri kudiwo kunoku ndisingazivi kuti zvakamirawo sei. Ndikubva mai yako kuyati wasara weka ko. Ndikubva mai yako kuti wasara wega here. Kuti akaberekwa tiri vakomana vatatu. Saka ndinasara chindiri vana. Ana angu ari pansi. Vamwe vese vari pasi. Anaka. Iyo ndikubva kuyati ndapita uku ndapata ufiti ndapita uku ndapata ufiti. Ufiti yombani? Kubva kuti wakaenda uku wakaenda uku mure wacho ndiani? Ufuna tumale? Ukazvipera? Umbarodza nani wani? Unoroyana nani? Kungadziwe ndotakuliwa usikuwo. Chimbondo chibhururuka. Iwa akura adaenda kalewo ndiwadatisiya. Macho ufuna tumale? Asi uratizvipere? Umbarodza nishani chani? Munoshandisa chinechi pamabasa enyu? Apo ndiri pasingazive nekuti ndinongoziva kuti ndikumutsiwa usiku njienda. Wana dafirisiri umbani nani? Vana wakafa ndiani nani? Mkomo wake nini wake anzazi yake. Mazina? Unazana mazitawo? Mazita? Vana wacho? Wana wacho? Mbani nani? Ndiani nani? Ndikatanga kubereka Jozi. Number 2 Ruka. Number 3 uyu. Number 4 Noise. Nsena advance. Vamwe vese vari kupasa. Mazviwepo chadiri udzambo zvikukonzerwa newepo. Asiwo pachako uruziva here kuti zviri kukonzerwa newe? Wafuna zvimari? Wakuda kuti zvipere? Adzukuru navana mukubva kuri vakuchita? Mukuzinzorera nevadzukuru nevana mukunzwa mashoko kutaura nagogo. Mwana acho ukubva tura mai vako? Ukunzwa zvitora mai vako? Akugosvewa? Vari kuchisidzirwa? Havasi kuchisidzirwa. Akudayirayika? Wakudayirayika? Akufuna zvimari? Wada kuti zvipere? Zvakaipa. Hapana chakaipa. Muntu akaneseka mbono bvacho zvamunetsa akabwera kuna ine nemutandisa. Munhu akagara ane zvake zvinomunetsa akauya kuna sekuru anomubatsira. Akabwera nanjira angatibwera kwachida pakutaira kuti inde ndine ndikuchida izvi nemutandisa ambonei nemutandisa foforo kwaive zvakaipa. Akauya nenzira semataurira kuti amai ava kuti zvishokwadi zvinhu zvinoziva zvishuwa zviripo anobatsirwa ende anotobatsirwa mahara pasina muripo. Muchosafitiwo gezwa uroyi zvakulodza nazvo zvakakhala zvipo timuchosera zvaanoshandisa zvacho kana zviripo zvinofanira zibviswe dzudzuke nakuri ako akuchitako asununguke nekutaura kwaari kuita ndizvo asi humba wacheniwo sezvakutaura kuti zvacho
Mzukuru kule kwa chita palibe shakipa. Mzukuru zvawataura hapana chakaipa. Sekuru wazvinzwa. Nimutandiza. Uchabatsirwa. Nakutsudzura. Nokukusunungura. Manje nimutandiza ukakhala kufuna tutsuka na mtima wensenge chadini. Vanokubatsira zvishwa wada kunzi unatsobatsirwa nemoyo wako wese. Mtima wese. Mabodi wewe nifuna tandizidwa mawa uyezere kuuka. Zvokupisa pansi. Akona kuti nhasi mataiwa zvishwa rega ndigadzirwe mangwana moda kuti mumuke. Munoenda pasi. Pakanaka. Napesesa. Sekuru wazvinzwa. Imwadzukuru munatakurira. Emazukuru mune zvokutaura here? Reva. Susu nyaya mutupo dati yasuzwa mutupo wedu saka toda kutoti onyasotudza bhozi mutupo watinoziva tete vanoti hausi wedu saka toda kuziva mutupo wedu. Ngutandizana. Munobatsirwa. Munzira. Izvozvo munofanira kuti muzvizive zuva dzinza Kani rero. yanduko ichokera kuna mbuya kumukhamupita kuna mbuya kuti. Nawo mutupo inotaura padare kuna mbuya panzapa. Biblia kumbuya mtuko muonesewa. Mutupo munooneswa ikoko munokuziva. Neko mchoka munzira. Kana kwamunobva munoziva. Pamvura yaziva chinoitika ava vana vadiki zvese zvinoitika sezvizikana newa kwakabva dzinza ravo. Saka tiri muno sezvakafanana sezvandakati inini tinotoreswa zvitupa inyaya yehondo iyi unotoreswa neasiri dzinza ravo mukuchitokumbira undoda chi saka uzoziva mutupa uko kwauri ndozvipana wana atete wacho wana wakatoreswa nawo muzvitupa wanotoreswa newedzinza ravo saka hawasi kuziva uda kuziva kuti mutupa wondokuri vanonga kutodadzira mutupa wakudadzira uri pachitupa taonesa tafundzisa. Aiwa vanooneswa Haizvo vanodzidziswa zvinoonezva. zvidiki zvinogadziriswa. Kupita kuna mbuya kule nkhani yanu ichoka. Kuenda kuna mbuya panzapa ndare rini runonobuda. Mtuko munchoka mukudziya mbani. Netupo munobva pano makutoziva. Chandikulia kuna mwepo kazinji ndikulia nkhani yakulodzewai imwepo mukuidziwambo mwadzati mukulodzewa mwadzambo tani mukulodzewa one. Zvakutaura vari kuti imimi naweuro yamuri kunzwa here imi mukuroyiwa here? Matambudziko anowanika. Mwensene ombozi. Mese reka kuti wewe chete ndouri matambudziko akuwana. matambudziko anenge ari pasi. Muna kunangwa mudapitambo kuuka profeta ukanyabeza. Pane kwamambofambawo here kana maprofita kana kung'anga? Mwakamupita kumwe kumupata wanu. Makaenda kumubatani. Tomukonzi wedzidza renyu tete wenyu waripo wasara. Atati tizonyatsoziva kuti ndizvo here pamwe zveiti tikuyedera. Mazhiye lero mukumva kutaika. Asi nhasi mukunzwa kuri kupura. Mbanga asadafamba. Vangani vakafamba? Paprofeta ukanyabeza. Kana kumaprofita kana kung'anga? Munhu wese anenge achingofamba. Mwese mukapata mbozi basi. Mese mabata munhu mumwe chete. Inini zvangu matambudziko yacho yakanyanya sezvo inini ndine zita rani ragogwa saka ndosaka ndataiwa pari kuenda vamwe rega tendo tinounzwa kuti zviri kuitwawo sei nekuti matambudziko yacho anenge akanyanya seko chawira ine ndaimira pakutanzania rekani muchezembo namurabasha achezena mwepo. Sekuru vamirira panawe kuti vari kukubatsirai regai mumbobvunzwa navava zvanenge vachirida kuti vakubvunzire. Ukama wenyu nagogo wakamira ndamai vababa vangu ava. oda ndigogo handiti saka chiri akarari kwenyu ngapinda ndimi mhuri wenyu handiti ngapinda azuva anozoti makandisiyirei munozona aisa muwhatsapp group avo kuti zvinhu zvenyu zvamakaronga mika saka imadzi matambudziko amuri kusangana nawo ndapi muine zita ragogo? Misha chacho iri kunetsa kumira kwacho zvokuti ndine rimwe dambudziko randisingatombokwanisa kana kutaura munondomanotaurwa manje ndo saka sekuru varipo munobatsirika sei kana kuti muri kunyara baba tiburitse baba? Handikwanisi kuritaura. Handati kuti tiburitse baba nditori nasekuru kana nemiwo vamwe vanhu veukama vaziko iri handisi kuziva zvangu kuti nekuti gogo wacho ndakatombowaudza vakatombotiraiwo nepavanokwanisa vakati handisandambonawo zvakadaro. gogo makaudzwa here dambudziko remuzukuru chitaura imi
ndikudai pana sekuru noime kana vamwewo vechikadzawa zviri zvisandatikatibuditse baba handabvunze here orit musati wabuda imi vakomana pane here arosangana nematambudziko anoona kuti izvi zviri kuitika mukati memhuri ika izvi chirano changu hachina kumira zvakanaka zvakato taurai kuoma kwazvo ndosaka nhasi sekuru vakusunungure tomboshanda uchitombobata mari yacho batinenge isingatombooneka kuti kufamba sei dzimba umo mune musingatombogarika po handiti ko baba kutsakatika kwedzimwe hama dzenyu hakuna kukutambudzaiwo here inini mumhuri alright imi taurai ndimozopindura henyu baba imi taurai henyu chiri kunetsa mukati muupenyu hwenyu chii tatizwa nesusu mumhuri chikunetsa ndechekuti ana mukoma vakanga varipo baba vakanga varipo mhuri dzinofa dzisina kurwara pachiitika matsaona emotikari kana ini ndakatomborutsa nekumututu kuchibuda umu zve1 ndakazadza bhaketi rero kasi ndakazongopepukawo ndashandisirwa mafuta ehwai ndokutozopona kasi ndakatombopotsa ndafuka zhinji ndoita dzunguro ngodona so vanotozonditi munga wadona saka izvo ndongoshauti ko zvinezvi zvichibva neku ndoze yamwe matambudziko atinomboona kuti mukurarama tinombosangane yamwe maelection yakaoma ekutoona kuti ei hapana ndafa but imambozvitsvagawo here tinombozvifambira unongonzwa kuti mudzinza menyu mune muchembero asina kumira zvakanaka kasi kuti tizovaudza kuti hapainawo yekuti mudzimu urimo mumusha ukubva wazokundikana kushanda saka takazotanga kufambira nyaya yemudzimu iyo ndoyaita kuti tisvike panapo saka takazonza torai tete wenyu muye nawo panapo tazoya natete ndobva tanzi mozoya nemwana wenyu ndoti tazoya nemwana wavo ini ndini sekuru wavo ndasara wani mukomana pamhuri yedu tese pangu nevana vangu vakomana handiti mukoma Fred ndati nini kutsakatika kwevakoma nevaning'ina venyu hakuna kukukadza iwe masara maamika azvingamborega zvishamisa tinongotosainini ndaingoto sezvinhu zvokuti munyika muno munofiwa handitika saka pangu saka itai zvaranga rakaita zvimise itai zvaranga rakaita kunze kunongofiwa semafambirani ta 1 saka hazvisinei techingoona mafambiro andichachi asi masariro andaitawo ndiri 1 nanhasi kana gwarawo racho hanzi andambodi ndatomborwakawo zvangu mukoma waripo ndomuning'ina aripo ndimamira azvakaita sezvo simba racho ndeendisina ndasarawo ndirichi ndiri 1 nemhuri yangu nemhuri yenyu ndozati ami amunombotsvaga here kuti zvino chiwo chiri kujikawo ndanzwa iye muchingoti ndikuti kungofawo kwamwari ndina zvandakatsvaga stiri handiti alright saka varume mbobudai timbonzwa matambudziko emadzimai vataure nasekuru tinozodzoka here kana sekuru achikudai aiwa ngavataure zvavo kana vataura kana yapera ndinozara ndichitaura chandisiri kuda ndechekuti zvinhu zvazvinoita sekuru shungu chitambo chichemo chine chanzwiwa inge ndatoti varume chibudai muzukuru atatase ada kuchema kuna sekuru ndosaka ndati nini zvazvinoita sekuru handimukuona kuti toro kwamuri kuita zvichabuda pamavhidhiyo zvabuda pamavhidhiyo unenge une vagarisani wavo unenge uinayo unezengo yakuenda imwe mbiri isingaite se isingaite ndosaka ndati handichazotaura zvangu nasekuru muri kuti sekuru havakwanisi kupedza dambudziko sekuru vanopedza asi kuti zvizobuda nekuti zvinhu zvinogona kuzobuda mumafoni wezengo wakunzwa kuti mailizi vaivanga wakazodai kana kuti zvanga zvakazodai ndozvandisiri varume budai muzukuru ataura nasekuru chinzi ndozvandisiri kuda izvozvo
ya kuda kuti wese abude. Handina kuti vese vabude. Ndiri kuti kana zvisingabude zvazvo ipapa varume vakabuda ndinotaura nekuti ndiri kutotambudzika. Ndozvandiri kuti amai muri kutidzosera kumashure. Ava vatopedza asina kamera dazo. Zukuru. Ndiona wakhala wale watenda wako. Ino kukutandisa. Panza kumanika pomwe na utenda ngati wako anzati ule utachi zvilachita. Tangu tikakukonza ukakhala walimba unzalira pomwe ndalimba ine. Zvinoitika muzukuru. Wakataura, wakabatsirwa, wakapora. Pane vamwe vanhu vatori neurwere hwako. Zvotovaomerawo kutaura sezvauri kuita izvozvo. Vanoona kuti ayo zvinorarapika, vanosununguka kuuya kuti vachita sei vachibetsera. Avo, ndaona ngati uyu akafanira mukope ioneka kulalewa thangwe la bzingiringiri. Endao ndabusa nevai. Sore nya vantu sikuru makata sikuru. Ndakambozama nepandokwanisa. Musha wandinawo wawe chi3. Dambudziko rinondirwadza sikuru. Rinondidzimba dambudziko iroro. Izveso pandiri panapa kundiona ndichigara pamusha so kushingirira but handikwanisi kurara nemurume. Ngondibata kudai sondotenga kuyerera imwe mvura yekuti ndochaudzoti iri kubva kupi. Gogo wavo ndakatombozama kuvaudza but onenge vachitoona handizvisiyo. Ende dambudziko racho kana ine nasana mboriwonawo. Kunyange vane zvikwambo kwacho cheche vanonzi vane zvikwambo. Izvo ndiri kuenda kuchechi muna madhuri padhuku. Asi kuti uwane munhu wamuudza kuti muzondiona ndichiburisa vanhu kudai. Muprofita unenge waudza dambudziko rako akutofamba achikutaura kuti but handina kuenda kunoroma, handina chandakanotsvaga, handina chandakanodii. Saka dambudziko iro rinondinetsa sikuru. Kuti chirwere here, ndakaenda kuzviromba here, ndakazvitsvaga kupi kwandakazvitsvaga inini. Uyu lero wataira. Uyu arudaira. Zvipamara. Zvinofanira kuti zvipere muzukuru. Ninkani imwe nikutandisa. Inyaya diki inogadzira chipera chiregero chema muzukuru. Kuti ndizoburisa baba yavo. Ndakambotisa baba vangu. Rega ndivaudze dambudziko iri naamai. But vakazondituka baba. Tiche munhu chakazodai, zvakazodai. Zvokutoti imba yangu nanhasi nemurume wangu so inozongosika. Ndakada kutosangana nemurume wangu ndototora machira akadai sokuta kuunganidza kudai. Kuti mvura iwane kuita sei. Saka kana ana gogo wangu chaicho asana mbodza. Chiregero chema muzukuru. Chiregero chema. Zvemvura zvakatanga makutanga kusanganya varume zvakatanga kuchikoro zvakatanga mabvazera makuti ndatombororwa ndatobva zera ngotoka ngosvika ngomira nemukomana wako gogo wangu ndakatsanangurira zvese ndakatomboshaya pitkoti yangu ndakashaya bhachi renyowani but bhachi rasuso takafamba sei manje maiswa ndakazofirwa nemwana ane 7 years ndine vana 2 chete iye mukuru yeni akakanyika wepakati wacho akafa ane 7 years gogo wangu wakazosvika pakurohwa nemukomana asumuka apa nyatsadzi yangu kuti komunourayirei mwana womukwasha inini gogo wangu kutaura chokwadi ndinovada kana nanhasi kana vakatoti ndikuda shuga ndinongovapa zvakadaro kana vakatoti ndikuda chii ndinongovapa zvakadaro ingava nevamwe vanotorapwa ona gogo vachipora kwainini ndanyanya kuita sei zvinondidzimba kusvika pakupedzisira ndosaka ndati kuti ndibude pamakamera aya unenge wakagarisana nevamwe kuti vazounzwa kuti onei maprofita chaivo kunoshandirwa kana munhu wechikadzi chai wakangonesana naye kana makangonyimana sauti akutuka nenzira idzi. Muzukuru ngutenda urwere ufunika nini kabisa usati utenda konzedwa utenda kuwandisa rapwa urwere upere nanzo kuchita mantana mnango na mnango kudwala nini mnango kudwala ndiwe usati vanhu ava uyu nekuti ivo havasikurwara dambudziko ndiwe unaro panyama yako. Nyambuya muzukuru akamboya here achikutaurira dambudziko rake here makati chiinazvo Ndikati ini chirwere icho chigarira sandachionawe kuroedza kufamba kunditora tifambe uku zvakashaya basa tangodzoka kugare pambapa kokanjani nanasambwe ndo zvanditi asi kana ndiri ndega ndega ndikagara hazviitike zvomvurazvo kungondiguma murume kuti evati bhuru ndikati kozvino chirwere ichidaro chinokuti auri kugwamirwa kana uri wega unenge uri mushe mushe kuya chichakaita kuti muzorohwa nemuzukuru mwana wake kafa ndini ndauraya
Zvakanzi ndopakandilova pachoka mairoirwe kuti ndauraya ndini mwana uyu. Angauraya ndiani? Hanzvadzi dzake. Akauraya mwana ndiani? Akauraya mwanayo. Handizive ndikatozotoriwa ukwana. Imi mamunofamba kwamunobhuruka muchienda hamuna kusangana naye here mwana uyu muchimucho? Manzara ndabvunza. Ndikuzvinzwa. Alright. Pamunotorwa nevamwe venyu mausiku makarara paipa handi mati munotorwa muchibhururuka muchienda kupi? Ndenge ndisingazive kwandiri kuenda. Alright, hamuzivi kwamunenjenda masvika iko munosikoitei? Zvanenge achindiitisa ikoko handizivi. Aiwa zvitambe munoziva kubhururuka hamuzoziva zvamunoita mamhara. Zvinenge zvichiuya kuhopeka. Kuhope ikoko muri kurota muchiita sei? Kana muchirota muchija taura tindorota ndichija. Havachataura zvavo rautenderera. Inzwa ikantauri naye inge ndikutaura ndapera kare kutaura. Kana ndarara ndorota chibhururuka ichienda kwatiri kuenda kwatiri kuendako svika ndogara abi yangu ugarawo kuti ndiwazive ndanani abana takudya nyama vanhu kokuya takudya vanhu ikokuya tapedza kudya tobhururuka mudzoka takuenda kudzokera kuseni ndikamuka nditoona ndiri pimba mangu mu ndikatorara kuinini apa nenge ndamakaenda kwakati kwapa ndirumba muno ndikarara zvafamba sei manje muye mandaifamba ndichidziwa kuti munhu waroimoye ndomakazandipa kuti saka ndichibhururuka kudai ndichiitwa so ndoda ndiite se ndibatsirwe handiti Yeah. Pamunonge makudya nyama paipa handi munenge muchidya nyama dzevanhu pamaidya nyama dzevanhu makatomboona here kuti uyu wandiri kudya mwana wangu kana kuti uyu muzukuru? Aiyo unenge usingazvione unenge wakungodya nyama mangodya nyama saka kufunga kwenyu muzukuru akakuroverei pakashaya mwana wemumwe muzukuru wenyu? Azukuru ava chaakandirovera ini dzakafamba mumaporofiti pauka pano mumaporofiti kuti ambuya wenyu ndoadya mwana adya mwana handiti imi hamuna kuzozvibatanidza here zvekutaurwa nemuzukuru nezvamuri kurota muchiita mukabva maona kuti zvichida ndini hamuna kuzvibatanidza? aiwa apo hana kuzvibatanidza hana kutsamwawo pakandirova pacho aiwa ngoramba zvangu ndikatizei makangoti zizve makati ari kungondirova muzukuru handiti aya zvakanaka mbuya chakakosha ndechekuti mauya kuzotaura kuna sekuru mega zvamuri kusangana nazvo kuti sekuru vaiti sei vakubatsirei handitika asi dambudziko remuzukuru iri remvura mati hamusati mambosangana nazvo? chigarira hasati anzwa anoita izvo zvipserera sekuru futi hamusati mambosangana nazvo? ndazviona ndatangira kuona kumuzukuru wangu. Ko makadi kuramba makamubereka muzukuru muchifamba naye kuti dambudziko iri riite ripere? Ndimbereka ndichifamba naye ndomubereka munhu mukuru ndomubereka njiena aiwa kuti kumubatsira kubatana naye semunhu ane sazitaka ane zita renyuko kulipo kwatikamboenda akati anechidhimoni tengai huku kuno ikatotengiwa huku ikarasiriwa tobva tadzoka tauya ava chichakwa zviperekana ndana gogo amainini wababa vane wanzvadzidza gogo vane wanzvadzidza gogo seusina mbunoti ana amai ndine dambudziko kwavari? inini dambudziko rinonyanya kundishungurudza saka ndakangozvifunga soga zvinondishungurudza zvikabva kupedzisira plus neichongofunga kuti inini
amai vangu chaiva ndakavabvunza vakati hasiri izvo zvinoita vakadzi biyavo. Saka ndeichingoti pamwe wandienda udzewo dambudziko rangu achazofamba achitaurawo kuti musamuone munhu achifamba ndozvaari. Saka ndeimbonyara. Une kutya kwakawanda muzukuru. Unotya kana nehama? Ine nangu akambondiudzawo. Okay. Zvekuti kana akarara nemurume angona kumuka murume akasipo pamubhedha ari ega. Kana kuti murume angona kumuka ari panze iye asara ega pamubhedha. Kana kuti iye angona kumuka ari panze murume asara ari ega pamubhedha. Zvinozokuti kwa munhu wachona abuda sei kana kuti dambudziko iri ndaneta rakatanga sei iri kuti murume anomuka panze kana kuti uri panze? Handitomboziva dzimwe nguva tei ndakatorana mushemushe munhu inozongoiri kana murume ari panze kana kuti asiri pamubhedha pacho. Iwe wakambotsvaka kuti mashure aya chichiri kutoenda kuchechi ikoko kuneta ndechingonzi inini amai zvakaoma asi kuti chekuita hapana kumboedza ikoko makada kuita seizvozvo gumbo rangu imboona rinondirwadza gumbo iri kuya kunosvika kuno kozvinoti ndatova nedambudziko chaiyo rokuti kana dai ndakada kusangana nemurume wangu ndototora maoko kutotsigira kuseri kwemusana kudaiso nenyaya yemusana iwo negumbo handisiuziva kuti zviri kubva kupi. Ikensa here chii ndambosiya kunamata kwacho ndaenda kukensa kumakumba nyora idzi dzandaichitemerwa meso mumaoko dambudziko racho harisi kupera. Uende kuna amai angu akaremara gumbo wakatyoka ruoko wakakuwara rimwe gumbo handina munhu wokufamba naye. Munin'ina wangu wacho mudzi wodambudziko anotofamba achikutaura. Saka zvimwe zvacho zvinenge zvichitonditambudza kuti kushaya kuzondoita sei. Izvo so une murume unenge anenge achimudzi murume enda muna aenda amai murume enda muna aenda amai. Saka magariro yacho yakutonetsa ndirombofunga kutombopfuudza upenyu hwangu kuti upenyu hwacho hwandinetsa kurarama kwacho. Kuti kwese kwana magaya kwese kwarare kwakundakapedza hapana kwandakasiya kwamateu ndakasvika ndakabviswa 1 $50 ndakabviswa back to send $300 kana chakachinja hapana. Handitika panapa mabvisiswa mari hamuna kubvisiswa mari handitika good. Toda kuti tiite neso ndoda kuti imi muzondifonera mega muchiti chuya this time ndoda kutaura paTV toda kubheterana handiti mukunzwa hama dzacho ndoda kuti hama yenyu izondifonera ini ndichinditi uyai zvinhu zvangu zvakaita sei imimi mega hatida kuti mumwe munhu azita sei atifonere imimi mega ndoda kuti sekuru achati panguva kuti ndoda kukubatsira kusvika panguva yakati imi magutsikana kuti zvapera munditsvaga imimi tosangana futi chi pano tukwirirana ndoda kunzwa muchitaura bhozi ndipo zvandinofambira kana vachitaura mumasiti mabva kuti tapedza masports saka ndoda tiwirirana kuti imimi ndimi munozondifonera mga muchiti munokwanisa kuyari ndisangane kwasekuru mabva kupi hapadhuze sekuru marinzi wakadambudziko remuzukuru ndaibva nkani vainzwa ndatandize rega vabatsirwe wenseni ndokwatandize foforo vese vachabatsirwa vabarewa atenda murwere uyu namweyo wakuusa usiku nayeyu muzukuru chose chizimu chichakuusa usiku ichi vanofanira kuti vabviswe mudzimu kumuka usiku asiye ufidiwo musiya uroyi musambika kare bwino mugezwa mugara zvakanaka dzinari ndofuna ndavapambure dzinari zita iri rinofanira kuti ripesaniswe ndiripambura namankhwara pakusambika pakugeza mishonga ndovachachinjwa zita iro rakaramba richishedzwa bati kumishonga rinenge rabviswa nambodi ukhala naamuna wa usiku akona kugara nevarume veusiku wakhala ugona naamuna kumatulo pale umuchoka linzva kuchokabzi kana uchita kuhope chako chako hakubude mvura dzaunobuda ukachita kurotera naamuna ukata kurotera ukachita kukumana naye namunayo mishonana ndipo unchita tunaa asi wakatoita kubatwa nemurume ndopaunozvinzwa ndizvo here kuti hanzi kuhope mukaita zviye bonde rekuhope mvura haibudi asi kana mazosangana nemurume panyama chaipo chaipo ndopanobuda mvura ndopanokunza kuti ichokwadi here ichokwadi kazhinji kacho unotoorota uchitorara nemurume zototi pati kuti hakwenini chichanchiitika nikutandisa foforo dzako unobatsirwa mahara tanzania mwensene foforo uchabatsirwa mese apa chakuyamba ndifuna musambe makwara panja chekutanga muchanogeza mishonga panze mese mwasamba makwara ndifuna mudzapite kuna ambuya kuleti yangane nkhani yaimwe kwadzikule mwali yantupo ule mageza mushonga uyu muchamira pana mbuya apo totarisa nawo yenyu yemutupo ndikukonzerani
munogadzirirwa zukuru nkhani ya mzimu nikukonzera ndipitira kutsogolo tipika mo apa uli munjira kuphikiwa nyaya yemdzimu wanga uchinzi wakasungwa musha uri kuenderera mberi chimera chakatonyikwa wawa uri kubikwa nikuthandizani munobatsirwa zukuru ndayang'ana paimira mizimu miiri vatarisaona pane midzimu miviri nikupatanizana manseni muchabatanidzwa mese mizimu ichipita mishongamo midzimu ichifamba nenzira dzakanaka funa mukakhala muna mafala mulebe mafala mukakhala mulibe mutsudzuke kana muri mashoko mukataure kana musina munogona kumbosununguka mwachoka kuna mbuya kule ndepanza choka tsiku yekuti bzvindu uchiso tsiku iponi tati tangolodza nazvo mabva kuna mbuya ndopata zotaurwa kunzi munobvisa zvinhu zvinoshandiswa nagogo ava zvinobviswa musupi tapambula nenjira iponi mupaswa mwachoka kuna mbuya kule kunzi tozopasanura sei mazita pana uyu naava pesanisa mazita avo uchaziudzwa mabva kuna mbuya ikoko iwepo muzukuru wakumbuka usiya chadidi chadi ufite iwo muzukuru wazvipirere kuti iwe uda kusiya urori namtima nsene nemwoyo wako wese ramutsa manja katatu simudza maoko mudenga katatu simudza futi wadzvimangirira kuna mulungu wazvisungirira kuna mwari ufuna kusiya kuti uda kusiya enda panze iwe pakanaka imi madzimai pane rani chaari kuda kubvunza kuna sekuru mumatambudziko ari kusangana nawo saka muri kuti pachatira rimwe dare dambudziko shuwa sekuru wekuti ndakaroorwa nemurume pai ndinongomuda kandizviwaniki chete yange madhezi ese nyange tingazogara makore anditomboda kuti andibate kuti ndirare naimo ndinoramba kana kutopopotedza kana kuti ndakafamba ndiri kubhawa painde ndichingochiwa chiwa varume kuti uda yangondisvitsa shoko uda yangondidai wekubhawa kwete wokugara naye mazvifuna mamuna kugara naye asi unoda murume kugara naye namtima unsene nemwoyo wako wese nemwoyo wese rega ndikugonzere ndokumangire banja rega ugadzirire usungirwe imba nekuti ndiri kubvunza kavamwe chinozoitika chekuti abuda panze apa hanzi uzondakanganwa apa ine nhamo bhegi renhamo kudai asi kungopinda mudare kudai soka pfungwa hamiri zvadzita dzinotorwa angobuda kuti ndakanganwa naye akutongoziya yasisa wake kana muzukuru kana mwana wenyu ndozamangomupfungwa asi mimi papapa matambudziko akadaiso ndosaka ndonyatsobvunza kuti kana bhizinesi rangu chairo ndoti ndakahodha sekuru ndakahodha nditoti netakishop yangu ndine makore ndichihodha vamwe ndikatohova ndotohodherana nawo zvinhu wandakatangira kuita bhizinesi watori nezvinhu andotenga midziyo chichi inini handitotenge kana chindo chedu zvinhu zvangu zvikuenda kupi kutengwa kwacho pashopu pangu hapatouye kana munhu anotenga otoona munhu achidarikira chise chinhu chiri pashopu ako achinonotenga pamwe achidarika pako asina kubvunza kana atoshaya chenji ikoko ndopanozoti konhaimi mune chenji here 10 atozobva kumberi asiya pamashure apa totengwe vandongonotengesa zvakaora kana muinda nditokanganwawo dambudziko iroro ndozvandinoitawo ndinotengawo chuma kwatiri sei zvinongoita vanjadzi yangu asi kuti dzimwe nguva wakatogara kudai so uwerengero uda kuenda kumaketi so dai so chuma checho unogona kutochishaya kana kutoti wabvako kuti uone mari yacho kuti ko mari yacho ndiri kushanda ndiri izvo so ndiri kutogara mukicheni muimba yeraundi kutadza kuwakawo kana 1 room zvaive zvidhina kuti ndiwanewo imba yekugara ndiri kutozvitadza tu rimwe dambudziko riri kundinetsa ndanzwa nekuchekwa masari sekuru masari ine handisuziva kwayakabva gogoya vakatombondicheka vandichekazve uende kune rungonzi asiyega uende kune rungonzi asiyega kuzvinosito ndatoremara ndakada kuenda kunoita dhodho chako chako ndiri kutambudzika ndakangoita dhodho rakaoma nendatotsemuka ninye kuramba ndichichekwa nesari rinenge ripai handisuzi kuti rakabva kupi rega tikuenzere maparanzo regai muchaitirwa mushonga muzukuru chagadzirwa mushonga yemu pakanaka so chitika hauna dambudziko hauna handiti nyaya ndidzodzo dzimwe chete dzokungoshanda
mari yachona kana ukaibara automboona kuti mari yacho iri kushandira, autombooneka nekusagarisana zvakanaka mudzimba nevarume. Hondo yachona iri kwese. Nina haundi utotenda gogo kuti vaita havo havana kupikisa, havana kuramba nyaya yavo. Gogo vazvibvumira nyaya yavo, saka nekubvuma kwavaita nindototenda hangu nekuti zvinganzi mwana wangu akafa but kutorowa wako wakaita kwakatondirwadza nenyaya yekuti munhu akura plus vakazopedzisira vatokuvara chimbabvu. Asi inini mwana wangu handina chitemawo chinenge chingoriwo kwavari but nanhasi handivarasi. Kana wakatoti wakuda shuga kana wakatoti wakuda chii ndinongobatsira zvakadii zvakadaro. Ini ndaitoshaya kuziva kuti ndinovaudzawo sei kuti gogo kwandiri kufamba kundikunza kuti zvakati zvakati, kwandiri kufamba ndikunza kuti zita riri kunze zvakati zvakati. Asi zvaitondinetsa nenda kuchoti pamwe gogo anozonditi ndavananga chii ndavananga uyu. Saka zvawazvibvumira kudai sowa watinunurawo kana Mwari vanogona kuvabatsirawo. Aiwa, tinotenda. Inini hanguwo challenge nezvinondinetsa ndezvekuti ndakambotsvirwa kushopu kwangu 2 times. Musikana akasiya poto shopu yakatsva pasina wanika vakwatsva futi vakatsva 2 times. Zvototi ndakangoti ndibva unopiwa pfuma imwana sanhasi ndakapiwa pfuma musi weSaturday Sunday Monday makuseni shopu ichitsva. Chibva ndinotora mumwe musikana pasina 1 week kushopu bva kwatsva. Vanhu vese ndakatonzi ndakaromba akabata mushonga ndakabata kupi. Vamwe vakatanga kuti hanzi takangonzota ane mudzimu pamwe mudzimu wacho ndowapisidzira zvakazoti kwakataurwa zvakawanda. Saka kuzofamba kunyaya kutoti wenini ndatovawo nemayezi ndichifamba mumapostori ndichingodza kuti mune mudzimu. Asi nyaya yokuti kumashure kwese asingabvutikane nazo kuti shuwa ndine mudzimu kana tete handina kubvira ndavaudza. Ipapa pandakazototi nenyaya yekuzvimbawo makumbo kurodzwa nemakumbo amwe achingoti ukaenda unonzwa kuti kumashowe ndaitoudzwa kuchechi kwandaenda kungotsvukuka. Zvikanzi imimi mudzimu uri pamuri kana musina kutobikirwa mukatamba hamusi kuzofa makapora. Mogona kutongoparuriwa mobva matoita sei mobva mafa. Ndakati ndoita sei ndakatombobikirwa kumazoko takangonzi munozodzoka nanhasi akasati vatishedza kuti dzokai havana kutiudza kuti takatobikirwa takatoenda. Asi musi watakasvika kwabva kwanzi kwaitika rufu. Bhazi mudzimu wacho hauna kuuya wainzi ndiwo wedoro racho. Takangoti saka iro doro racho tomwa ndisu here mudzimu wacho handinoshedzwa uye womwawo doro. Saka tomwa isusu takatongono ndagara taingochera muti hachishino taingotirezvozvachena bva tatobuda bva tadzokeazoushedzai ndichazoushedzai bva tadzoka bva tagara. Papa pandakati ndoita sei nongoti ndakangopfugama ndotanga kudzwa izvozvo ndangopfugama ndotanga kudzwa zvipi izvozvo nochingonzi kumba kwenyu kune munhu akaromba mudzimu, kumba kwenyu kune munhu akaromba mudzimu. Akaromba mudzimu nonzi kuti kune munhu akaromba mudzimu. Inini handimboziva kuti kune munhu akaita sei akaromba mudzimu. Kuti uzonobvunzawo tete nekuti tete ndo munhu mombe pamwe pacho zvinobva zvakuremera ubva wanyarara. Ko inini kana kuchinzi kune munhu akaromba mudzimu because inini muprofita akapedzisira kundiprofita akandiudza kuti madzimai mungatenderere mungaite sei kwamuri kuenda chaiko hakuna nekuti kudzinga kwenyu kune munhu akaromba mudzimu ari kuvharidza mudzimu kuti uite sei ubude zvokuti imimi mudzimu wenyu kuti mudzimu unogona kusatobuda zvekutoti unooneka nechikodzero chekuti kune munhu akarombera mudzimu ari kutodawo muchakanaka ada kuisa chakaipa pamuri ada kutora chakanaka. Ndikatiwo right. Saka inhau yokungotiwo ndakazongono foni nhamba dzasekuru mufoni ndabva ndazofona ndabva ndafona bva ndaudzawo masisters yangu zvani masisters angu isusu hatina mari takati zviome zvinake. Ndakambonyudzirwa mari nemurume zvokuti ndakatadza kuziva kuti mari iyo yakanyura sei. Ndakaitenga chuma ndakanonyudzirwa mari inosvika zve4,000 kubva ipapo nanhasi ndinotambura upenyu hwangu wangotoaiti kubati kubva ipapo ndinotambura ndomboziva kuti mari iyo yakanyura sei. Saka ndabva ndazongofonera masisters yangu ndikati anasisi inini ndafunga kuti tifamba. Anasisi wangu ari pano bva tanhamari panhanhamari hanzvadzi yangu ndakaziva kuti zvakangooma zvanzi handina mari
ndikati ainini pamari yangu yandikupiwa iraundi this time ngatifambei chokwadi vandapiwa mari yangu iraundi vandatoti musi wemande bhozi raundi ndakaipiwa sande vandati mande handei vatamuka chokwadi bvatauya because vazhinji vacho ingoti kuparira kwepfuma nyechi yemudzimu mukasaugadzirisa hamuna chinobatika chamunoita sei chamunoona tikati auraiti ngatibudei tite sei tiende bvatauya chokwadi sekuru ndobva wabata zvakangofanana nezvipi naizvozvo zvikanzi chiendai munotenga chimera muzodzoka saka ndakamboda kuremera kuti ndinoudza tete ndikati chero ndakaremerwa handina zvandiri kuita nekuti ndo hanzvadzi yababa wedu ndiye mukuru asara mudzinza ari 1 iwo ndo wakabva kumozambiki isusu hatikuziva iwo ndo wanoziva nhunha dzise dzemumusha saka takaramba tichivatenderera hatina zvatikuita sei zvatiri kuita saka regai ndinovatora tinonzwa tiri pamwe chete ndokuya kwatakaita natete tete ndobva wabatisiwa mukombe ndobva wanzi nasekuru akatadza kuita sei dzakuremera wabatisiwa mukombe womva wabvira vatauya muno muchokwadi tete havana kupikisawo bvatawirirana bvatatakurana bvataenda kumba chokwadi takaenda kumba ipapa bvatati tete ngatidzokei bvatadzoka saka nanhasi uno takangorindira doro redu tiri pamwe chete natete saka tete wedu tinovatenda nekuti havasi kupokanawo nesu havasi kupokanawo nasekuru tiri kungoita zvinhu zvedu tiri pamwe chete saka ndo zvatotenda haya pakanaka ndada kutozoti kupera kwegore tinotozoya panapa taakutauradzi nyaya yechuma iyi tichatoshaya kuti topaka mota papi matosvika imimi kudhara panapa masunungurwa nasekuru ndosaka sekuru vandishiedza vakati huya tibhejerani zvandoda kuitira muri inondirwadza bhozi yakangonyura murume wangu ane imwe akajawo zvake but it's dziriko kumurungu mheno kwaari kwaharariko iye kuti angoti akuendeso anongonzwa nungu ubva atoneta zvakadaro akada kuti akuende anongonzwa nungu zvobva zvatongopera zvakadaro saka imari yakangonyura handireya haya ndinotenda sekuru vagamuchira dare renyu vakatonditiwo muzukuru uya ndibatsire vazukuru avo kuitira kuti ugove uchapupu kune vamwe vanhu mangwana handiti mazvona ndosada kuti imi ndimi muchatozotikanganwa mabhizi kuti ko chifonera yakasekuru mudze kuti aiwa inozva ndiri kuenda kwakadi ndine maodha akadai aiwa hatisi kuti tinenge zvakaipa nekuti ndo vavariro yasekuru ndo tinenge zichiti iko kwamunenge maenda tarisiroti pano ndo palast bus stop yedu zvinhu zvedu matambudziko edu aperera papi pano panasekuru ndiri kuti kwamunenge maendaka even makasadzoka vanhu vanenge munenge chiudzi izvi takabhenge tidare onhamba idzi munenge matotenda sekuru handi mazvidzo kutenda hakuswera kuti munongodzoka panapa chete asi kufamba muchiratidza kuti kwakati ndo kutenda chikuku ende mukasabatsirwa zvakasapera munenge muchikoridza tsamwa muriko nyanga tayani katipedzera ngo zvimwe chete handi mazvona saka tirakuona kuti sekuru vazvipira kuti regai ndipedze dambudziko remhuri mangwana tozotaura zvimwe zvinhu neni sekuru ndanetseka sekuru nendatambura mazva kunonzi kutambura iyo ndo wandatodza kuti iwo ndo chandifonera handireya uchabvire kunaka ainena